chimbe kuno vanhu vakunitsa yakuno iwe andimukadza rudo ndokachiudza vanhu kunotevera wautakuda kunyanyisa pamberi paviri ndava nawa maya nyaya yemabhazi ndichaposta post magwara ndichida kunyatsotaura mabhazi acho kwaari kualikwa chichi nemageto andakazoisa baba kupa vashayisa mabhazi kuchitugwiza kune kusara bhazi ndikuzozwa bakupa yes sadari chingoposta anhu aiwa kuchitugwiza kusikuya bhazi sori zveyo wekuchitugwiza bulori walira pachandisenda izvezvi alright ko nyaya yekuti hanzi line up yematista ari kupedzera Sauro hanzi akusvika 50 poziti Sauro ndiwe bulu wese ska obvious bulu wese achaola bukalo wekuti sei cause vakatowana vatakatoza paposta vashoba unsezvitaura ndunge adabharira fidziro sekuti achiona ingamwana live yangu here ndindakufanira kutaura majeri ndatichida kwavakupa iwe chikafu chenge chiriko it's a resort zvese zviripo pano ndo patitori hatichatoende kumba we are at the venue takutora bira tiri pano we are at the venue waiting for the menu apa sadza rangu riri kupora kokakoko avanojerira ndati zvisiri zvekuvenga how much the show ita $2 vanhu vadiki $5 vanhu vakuru aiwa mungatimbo boys otaa chokwadi ina hangu handisi munhu ari anotaura zvakawanda but kuti chokwadi chachisina kuvenga chimbogara kuti ndo first show iwewe ine line up yekrimu yese but ichinzi Pondo mwana mudiki kupinda apa kule favorite artist wako iwewe unofunga aripo patikona pambache ugalidza vanhu vese ndokumbira kuti timbotoro hama dzedu unozati pambache munhu anotofasina kupinda kana show kana ufasina kumbona artist waanoda nenyema ndomkhala Sauro the second bitsa yazvarirwa kuti iwe ule artist wako le $2 wozodei $2 chete kuti uole bukabo uole baloti uole baba vangwala wese wolofugira iweyo anenge ariko ndakuburiswa mudege nePondo gaye kuzilagwari pastage nePondo ndoda kwaSauro bwezi mbacho ndinofanira ukasvika pagate ukabharira Pondo usiya nedola ikungotenda kuti Sauro uripo waize zviriko saka ngatoyeni 1 wedu ine 435 avakanzwa tosvika matopedza waize Skyline River Resort bo vari kublawa chizoita nekufamba kwetime since apati movement zvikuita mato ndipo pachazotolera upa zvabai bhaje chiri kuHarare it's Skyline River Resort first show yemovement wisanenge ariko wese wauri kufugira iwe wanenge ariko kubvunza kwacho mupacho havisinya kuda kutsvaga nyaya yake sasi pakuda kutaura nyaya dzitasi zvikuda kuti singitida kugadzira nyaya yamalive aito maitira kuti tikupe maupdates ezvikuitika kufamily but problem nevanhu yekuti pamune palive pepeka unovaosvaka nyaya ubwazoudzwa nyaya pepeka wakuti ava ndeve nyaya iwe unobvunza nyaya musabvunze nyaya inzwa nyaya ndinda kuyazokudza nyaya kuti maka anenge ariko wanamachaya anenge ariko vanhu vacho apa kuzere kuti futi vanenge mufanira akaipa anonzi King Alpha kuna ngwere diki waiziya gaya indandise dzicharira idzi Promax big up yourself one child anyway waiziya chasibisa veolere those media pampache nini osa artist ndichiona kuti panapa zvisiri zvekuvenga chasvuka chikaita sei chikakwata chikasadara ustovura hope sadara pavanhu vese here babai gashidairire kuzalo kana vhota atoripo taura nevanhu vavo saka ndivateereri laivi tichakadaro asi kuna uyu asi bo
kutetegede aiwa but bo vanenge vatoripo pozi ndotete vacho kafuti inovanika kwasopindura ndovada kuunzai kuti sisi handizokwanise kumira hakunani kuti vanenge varipo poptin ari kuamerica kuna vemskateo zita rako ndirekumama. Thank you very much mastai hatipiwe kuti mufare jamasapika panyesofonskevaiziya akalafu kunyanya ari kubayirira unanzi kalafu kawadike anenge ariko ashaiki munhu wese anenge ari muchiti britain wauti britain anenge atori patone collab nangende uri kunzwa here musuyu kandiwo musuyu chaimba maisauroka ndimaida kuti vaimbe anini handisi kuimba musuyu timuzora maive mundege vane zvavada kutiitirawo here saka sofa mukuona patiri panapa titori ipapo pachi hanzi kalafu ngaasaibliza nombawarume wedu izvozvo ibozokuita varume vanobiwa seiko ingaindiwori pasaidi pako kuti varume vanobiwa seri zvokuti varume vanobiwa but pambacha imimi muri raiti biwaiwemi nimudana munhu wakasheka aiwa anenge atozviona kuti unokamukana kati straight akapotori dandii dandii ndaona vachiri dabiwa zvinotodzi arwari vadhibodika aiwa totonamatirwa aiwa pambacho biwaiwa aiwa nodana nakadhakwa waiziya aini mamwe nomukunditi koninga anenge ari kwera ndiziziyeni vabvunze ikoko variko but ukozva munesarira sei munesari kuuyaasi ndirwadzwa nechinwani ndowanza kujoina malive mamwe artist handinomuti munhu ambondibvunze mimi kuti kule vawe live munobvunza inini asi nini munondibvunza kuti makambonobvunza uya here kuti lakwa kuya here mimi utsinye munodeka kundifinga vada kutibvunza munodeka kundifinga akamira sei ende munobvunza tiri parisesi adi aiwa patikubvuzororako tapapedika kalafu anozobalako aiwa ini ndabvunza nyaya yekuti zvoni pese pandojoina live yemwe artist andisati tachokwadi to be honest asana bona zita rangu chase muchitikolango katira maline up emamati mamashows machichi munotangotama mazita vamwe chi vanhu asi inini sokungovhura live mutoziva mazita ekuti ndibvunza tiamvunza nezvadinga anonjema because musadaro boys maiziya inini eblota ariko winza ariko mesa ariko mulwese ariko auti zvamukuita izvi pari kuiswa live yemwe artist yediripo auti mubvunze artist yemuwande muchiti kolango because mukutange mimi ndinoita singe nini ndinikasipike yenyu mimi kalokudza kuti ndigarika aripo munondizoda anenge ariko ari confirmed so far ndisauro wacho because andichobvona dhiri naime manje sauro the second ndionesa hora sauro changu azondita anzi ndibudise EP musi wealbum rake musi webirthday rake waiziya anenge wese wavhunza anenge ariko nasatani anenge ariko kana sauro wacho privilege yokumalongende kana sauro wacho anenge ariko nadembo sauro so usaka wacho dembo anenge ariko atoripo pastage paya brothers kuti azvaona wapenyu chazvaona akafa anenge ariko wakundifunza satani anenge ariko nagabriel svika kupi shungurudzwa inini imoso ndinherera nini munodaro bozi nini babangu akafa tirika mundishungurudza chokwadi zvisinei andi tinosubscribe kunew youtube channel yakanzi Lango Mutokonyo Official mangwana ikamukaine 1000 subscribers inyowani yakudhara yakayekwa ndobva ndakupai collab rangu naBurna Boy ndati ikamukaine 1000 subscribers I'm gonna give you my collab with Burna Boy.